Maswara sei mure Zimbabwe, welcome to our channel Zinc Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kuguya bana channel, please don't forget to subscribe. Kana chibwo karoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasmure Zimbabwe ta igrenya, norwadza nyeno sirisa. Nyaya ye sister ya genius uya nonzi Juliette Kadungure, vane nyeno sirisa yakatisia akatisia mswatini October. Apapa ni bedere brother yake mure Zimbabwe inye nurwadza mure Zimbabwe ya rwadza ma Zimbabwe nzaga wanda haita accident achipa ku Tanzania pani video ataku igirai mure Zimbabwe rema last moments ake mure Zimbabwe pani video circulator ma streets social media achitaura achifonera murume wake achitipazi raita accident da kufa so ninye kuri this video ma images acho are sensitive kune vamwe vanhu nekuti anga akwara zvisingaite achakusendera link mu description kuti munoona video iri ku Twitter nekuti atitenderwa kunge tichi upload ma videos zakadaro panapa tichango kuisira audio yacho then mo clicka link in description kuti muone video iri mure Zimbabwe kuti inzwai video inzwai audio motidzwa murufunga pamusoro penyaya in comment section. Something. Hello. Hello. Okay. Something.